like standard. Raymond Makora. Ndiwe. Ndichwadi. Huh? Dini. Love more Samuel Mutongi. Ndize? Not love more. Not that. Tara sari. Did it Samuel Mutonga. Chete. Samuel nyari pamberi penyu yaunzwa na Raymond. Nyaya ndekundipfuma kuti ndakakubira uchindishungurudza ndikarasikirwa nemari nebasa nekundishoresa munharaunda uda kuripa nemombe 3 yane mombe dzako pane mari dare kutara izvozvo ndi Love More Raymond Makora kutara kuna Samuel Mutongi. Dara tinzwe Raymond ichokwadi. Ndakati nerimwe zuva ndakatongogara wamva akati simudze izi pamusoro imambo pamusoro imambo ndakati rimwe nerezuva ndakatogara pamba kuno kumabhazuva ndakangoonawo vakuru ava wasvika vaine polisi ndokutorwa zvichinzi uya kunoku. Ini kwakubva pamba ndofunga waida kundibvisa papaine vanhu pauno nokuti paruzhinji pamba pekuloja. Takaenda parutivi zvine chinhambwe ndofunga zvekuma 70 to 100 meters kubva pamba. Ndopavakasvika ndakasvika paine vakadzi vairi, umwe anga ine mwana kumusana here, vamwe vacho anenge anga asina mwana. Kwakutongoti ndiye ndokubvunza kuti kochi zvikanza usati temese musoro ndobva ndatonzi mahandcuffs. Pandakamboda kubvunzisa kuti kochi nerumwe rwacho ruoko ndakutopushirwa mumotokari. Ndokubva ndanyara ndakatoona kuti ndingatokwadzwa mahandcuffs ndibva atonyura mumaoko. Takafamba kuuya pakembi. Tasvika pakembi ndangodzipinda muchaji ndapinda muchaji ofisi kwakuiswa kuseri. Ndakagariswa ndofunga zvekuma 3 hours ndakagariswa imomo ndichikomplaina kuti ako madi sinzi ndasvika nditsunhurewo mbijana cheni dziregere kundikwadza maoko. Zvikanzi Mutonga musungwa haatiudzi zvekuita. Ndakashingirira kusvika wakazoya kungondibvisa cheni ndokubva wandisa mumasales. Wandisa mumasales ndakagara ndofunga 3 days. Ndopa ndakazongosvika ndonzi ndichakuudza uye kukoti. Ndakabuda ndikazoenda kumba. Ndakazoona shuwa someone rasvika rekukoti rinova iri riri panhape. wakazoenda kuti chizakoma ndakaenda kukoti. Ndakanosvika ndikamira ndikaswera ndiriko. Hapana nyaya yakambodaro yakapinda. Kusvika ndazobvunzawo musoro wandakanzi unonobvunza. Wakanditi kana pasina zita rako rawanzwa iwe unokwanisa kudini kudzokerako kumba. Ndakadzokera kwakugara kubva pamazuva akanyorwa pasamoni apapo kusvika pari zvino. Ndikangoti ndakapedza mwedzi iwoyo ndokubata wechipiri handina kuwana mari yokunga ndichibhadhara pekugara. Ndakasvika pakunzi nemuridzi wemba buda hapo. Ndakaita saizvozvo ndikaenda kumusha. Nanhasi ndingori kumusha. Saka dambudziko razoita kuti ndisvike pakushungurudzika pakuya kunoku ndakambodzoka kuda kumbotraya kutsvaga kuti ndingakwanisa kurarama sei mutauni. Ndakaona kuti handisi kutambirika nenhau yekuti wese wakangonzi imba. Basa randaiita nderemagetsi saka ndaishandira mudzimba nevanhu. Saka vanhu vanga vasiri kuchada mbavha mudzimba mavo.
kwakuona kuti no rega ndichidzokere kumusha kusvika vana havasi kuenda kuchikoro. Mukadzi akutondiblema kuti no muri kuona kusafamba zvakajeka onekwa kwakutitsvitsa. Ndozvazosvika pakundisvitsa pazuva ranhasi. Zviri kutaurwa naRaymond pamusoro chakamira Isamira. taura zvataurwa naRaymond. Ndoenderera mberi. Inini ndakanga ndiri pabasa ndichibva ndafonerwa nevana kumba kwaPazo. Raymond handitomuzivi. Kutoona nachiso tuchiso ndezvinezvi handitomuzivi. Saka paari kutotaura nyaya yekuti wakandipfuma chakava chishamisa nokuti nezita racho ndandisingarizivi nechiso chacho ndandisikachizivi. Ini ndakasvika pamba ndafonerwa nevana pamba papazwa dede. Ndichibva ndamhanya kubva pabasa ndibva ndasvika pamba vandaona zvishuwa pamba pabiwa papaine zvinhu zvabiwa. Asi dzimba dzedu dzinoti imwe iri papa imwe iri papa. Ndiri mukutarisa kuti ndabirwei, panext door pakanga patori neumwe munhukadzi sezvo manzwa achitaura kuti papa ine wakadzi wairi wakasvika kumba kwake. Papa patori neumwe mukadzi achiti munhu akubirai azenge akuba futi papi pano tatoita chiso tuchiso kwetotanga ari manheru masikati chaivo chaivo. Ini ndikati zvino mukamuona munomuziva here munhu uyu? Zvikanzi ini ndikatomuona ndinotomuziva zvekuti munhukadzi akupupura nyaya. Ndikati zvino tomuona sei kuti ndiyaita sei? Ndiye akapa zveshuwa. Zvikanzi ndinotoziva nyangwe nepaanoita sei munhu nepaanogara. Asi handinyatsozwa the exactly place. Ndobva tati handei timbone mutitaura kuti anogara Samuel. Ndobva takasvika paSamuel papo. Zvikanzi uyu ndiye wandatodzingira nekutotema nedombo. Uyu munhu. Isu hatigoni kumutora. Hatichendise nyaya kui kupolisi. Imi monopresenta exactly zvaitika. Because ini zvaitika ndisipo ndandiri kubasa. Mudzimai uyu atakaenda kupolisi akandopresenta nyaya sezvayanga iri. Polisi ndopa yakatiti imi hamuna kodzero kuti imimi munosvika muchitora munhu. Ini ndichaita zvinhu zvangu ndega. Polisi ndopa yakasvika ndobva yasvika vhayamu. In fact yakatiti pakai nechekukona kokuti mota anga asingaioni. Isu vatapakai nechekukona. Mupurisa vaenda pamba paipa. Achibva asvika achibva amuona. Achibva adzoka achibva adescribe munhu kwatiri. Achidescribera kuna mai vaya. Munhu wandaona akadai. Zvikanzi exactly ndiye. Munhu achibva andotorwa nepolisi. Polisi ichibva yadzoka pamota. Mupurisa haana kutoda kuti ini ndiite chiso tuchiso naye zvokuti inini handitomuzivi. Mupurisa achibva aenda naye kuseri kwako akagara madzimai. Ndobva abvunza madzimai ndiye here zvikanzi ndiye nemadzimai kwete inini. Achibva apinzwa mumota. Izobva ndandosiya munhu mapurisa ndobva ndakagumirwa. Saka haina kuzosimuka ngei zvakanzi chikonzero nepolisi. Ini ndaifungira kupoti nhandakwenda. Handikuzvinzwa kuti iye ari kutaura nyaya yekuti handina kutondonzwa kana zita rangu kutaura. Ini handina kutopiwa kana Samuel kune nyaya yekutongwa. Ini ndandakafungidzwa pamwe ndichatopiwa update. Because ini ndatangoita head over your suspect. Yanda handisi kutozivawo inini. Because muziva mabvazuva yakakura. Iyo wakazoita here follow up kuzviudza kuti zvakafamba kumapurisa. Kumapurisa wakatonditi nini? Ndakasaka nemupurisa aita nyaya yangu akatonditi munhu akambobuda izvozvo but tichikuita investigation. Asi handauzoita futa follow up. Nekuti kakanga kasitori kekutanga kubirwa kwangu. Ndofunga it was the 4th time. Ndaingoti ndichienda kubasa ndaisvika pamba pabiwa.
kuita kana 3 months ndoenda futi kubasa ndosvika pamba papazwa. But this time pakaita musiyano nekumhanga yekuti munhu akachisvikirwa nevamwe mai vakanga vauya kuzoona shamwari yavo ndovakanga vaonekwa. Saka munhu paaiba, handitika ina handitomuzivi ende handigoni kutaura kuti ndiye akaba. Munhu paaiba mai ava ndovakati inini munhu ndanyatsa kuita chiso nani naye ndikatomukandira dombo sedefense. Munomuziva here mukamuona? Ndinomuziva. Inini uya nditomuzivi. Imai ndimi makamuona? Ndekuti nditori busy wekutsvaga kuti mbavha yandanondibira zvinhu zvangu nguva yese ndeipi. Nditori kushupikawo inini kuti ndiani angarondipasa. Usandi akamupuma. Pana mai vari kuti wakadii. Wakamuona ukaita chizo naye. Wacho anofanira kuti adi right kukoti. Nekuti kuti makandiona kupi. Nekuti uyu ari aiti mazvaari kutaura kuti inini handitombomuzivi, asi ndakataurwa nevamwe mai vakataura kuti no wakamuona ndo wakamuendesa kupolisi. Pamwe namai avo pamwe makambopfimbana mukarambana anganga ari magiraji uda kukufikisa uyu haana paakakutora asi akangotaurwa kuti akuba ndomuziya ndatondoti handiti atotanga kuonana nhasi. Naye iwe shamwari wakati wakatorwa uchibva waiswa simbi uchibva wanogadzikwa muchurch office for 3 hours 3 days or 3 hours uchibva wazobviswa simbi uchibva waiswa mustokisi hauna kubvunza here kuti ndiri kusungirwei? Ndakabvunza mubvunzo iwowo zvikanzi ndo wakaita kuti ndizoshungurudzwa kwandiri kutaura kuti ndakarohwa nemupurisa wanonzi ndo wakandirohwa kusvika ndaona kuti handina kurwisa kwandingaita. hawana kungotaura ndikukuroverei? Unonotaurira nyaya yako kumberi. hawana kutaura kuti akusungirei? Handina. Wakarohwa uchibva waiswa mustokisi? Pandaiswa mustokisi zvikanzi tichakuona mangwana. Pakazouya handizivi department ndofunga kuchinjwa nawo kwawo here. Ndakabvunzwa futi mubvunzo wakafanana newatiri kusangana nawo izvozvo zvekuti iwewe wauya sei muno ukanga uchitaura kuti hausi kuziva chavapindira munhu. Ndakadzokera kuti handina chandiri kuziva. Shuwa maCID anorohwa, ndakamborohwa mambanga kusvika ndaona kuti kutaura chokwadika inini ndinotofira mari aoniwe inini handisi kuziva mudedzire ndiwo wakandisunga. Ufonerwa wakataura kuti aiwa muchimudhibhai. Ndakazotodhibhamene kuti kudhibha kwacho kuita achimudhibhai ndakazotodhibwa kumanheru. Kudhibha kuburiswa? Aiwa mhene kuti kudhibha kwawo kwanonga vachitaura wakaitwa sei pakudhibha? Pakudhibha kwaiva wazoti madhibha manheru wakaitwa sei? Ndakaona vachinyora wakachitanga kundibvunza unobva kupi, zvawauya nazvo tazviona, unobva kupi, nyaya yako tichanzwa mupurisa akubata kana adzoka apa, nyaya yako tichanzwa mupurisa akutora kana adzoka pajuti. Izvozvizvi asi pajuti chirara ndakaita 3 days. Ndingangozoti remangwana ndo pandakanzi mhosva yako ironzi unlaw of entry. Unlaw of entry. Ukapinda pamba usina mvumo. Ndio zvandakazotsanangurirwawo. Ende zvakauya futi kuti zvizototaurwa. Pane mukuru wandaishanda naye pane mamwe mapisi ekandaimutira. Ndiye akanga achida kuziva kuti munhu uyu mazuva ayomuri kutaura anga audzwa nyaya yese, bozi anga ari kunze anga achiudzwa nyaya yese
mazuva amuri kutaura timbomaona tonzwa kuti mimi shuwa here ndiwo zvakaitika nenguva dzamutaura ndoona nemazuva aya ndandinayo kuti zviri kuenderana here. Mupurisa iye haana kubatika ndofunga ndapedza zuva rekutanga rechipiri ndopo ndakazotanga kuona dhoketi richinyora akutanga kunyora ndopo ndakadaidzwa ranyorwa ndobva ndadzoserwa. Zuva rechitatu iroro ndoro ndakazodaidzwa. Mukadzi akakuti uyu ndiyo masvika pamapurisa unomuziva here? Uyu anomuziva. Andikutaura iye mukomana iwe wakasungwa iwe? Aini handimuzivi. Hapana pawakadzi wakanga wari pamapurisa pajipi apa pane waunoziva here? Hapana wakambodanana naye? Handina. Saka iwe unofana kuti unze mai avo kuno nekuti nhau iyi chaungatoite maclaim aya kutotsvaga lawyer ringade kukweka nekuti wakavharirwa pasina chii, pasina mhosva, pasina chii, kuti usungise chii mai ava kuti wabhadhara ubhadharwe iwewe handiti wotsvaga lawyer ringade kukubatsira usina chii nekuti why icriminal zvairi criminal nature isusu hatibvumirwi kudzibata nyaya dzecriminal asi dai yanga yakatongwa kumajor street yakapera ichionekwa kuti chii wakangosungirwa mahara pasina chii mahara yochizodzoka kuno for compensation but since isina kutongwa mai iwawo wakakunongedza ndo wanofanira kuti uite suu kuti wakanongedza sei munhu waasina kudiwa kusafa kwese kwawaita ndo wanofanira kukuripira kuti wasazotaure zvinhu zvasingazivi nekuti uyu haana angofanana nemupurisa akangotaurwawo kuti no ndinoziva munhu aba handiti saka wotipa mai iwawo izvozvo sinzi wari pano pakoti ndo watinoti iwo waunze mai avo nekuti wabude munyaya ivo kana sakaunza mai iwawo inobata ivo. Munonzani mai? Mimi munonzani? Handiti urozvinzwa here? Pakanaka. Taunza mai iwawo kuti wauye kukoti hamubhadhari panext court date iwo une mari dzawasina kubhadhara hongu ndinoziva ndinogona kuiunza ndofunga nemandi okay kuti aupa foni yako then court date next iriko kurini musi wa5 mouya nemukadzi wacho masvika moega bhosi oda kuti auye ataure kuti ndiye waakaona here uye nekuti kutaura nhema munhu unoita kuti muronzo waushungurudzika kwaaita nekutaura nhema imimi hamunayo makanga mataurwa hamuna mhosva akati akaona uyo ndiye anofanira kuti adi auye abve chapupu saka musi wa5 modzo hapana chakaiva tinotenda Okay.